patakavamba vapostori nemazioni for ED takabatsigwa nemai Mutsvangwa navamatuke zuva riya. Chemo chedu chimwe chete chinongoramba chingononoka kufamba zvakanaka. Asi vanhu tinavo vanotsigira ZANU-PF. Baba Machacha, basa renyu tinokurerutsirai isu sevemachechi. Isu tinogara nevanhu zuva roga roga. Imi munozotsvagara nevanhu taakuenda kuma-election. Isu tinenge tinavo nhasi mangwana kuswera mangwana tichemo zvavo tichizvinzwa tisati. Yes. Tisati tatanga chechi kana Sowe tinovaudza kuti Baba Mnangagwa neZANU-PF Huchie. Pane zvimwe zvokuti munofanira kufungawo sevanhu. ZANU-PF has failed for the past 45 years vachimhanya chinhu. Vari kungoondonga. Vari kuondonga havana kana chimwe chete chavari kuvaka. Takasiyiwa naIan Smith tine magetsi. Enye zvatina magetsi. Takasiyiwa naIan Smith mvura ichibuda papombi. Enye zvatina mvura papombi. Takasiyiwa naIan Smith kusina masuweji. Enye zvekupinda mugeto kungojamba. Takasiyiwa naIan Smith tine marodzi akanaka. Enda kumarokesheni kuchitungwisa kuSt Mary's uko hakuna marodzi apera. Kangosara katara kepakati. Even kuna vanhu vasina makumbo right now vanga variko kuhondo. They are not benefiting anything. Wombo wati hanzi Mwari, Mwari wa baba wa Johani, Mwari akazoti, Mwari wa Prophet Makandiwa. Vanhu vari kuurayiwa day in day out, vanhu vari kutsakatika, vanhu vari kusungwa vasina mhosva. Montaurira kuti Mwari wenyu imimi vaMakandiwa imimi, Mwari wenyu haakwanisi kutaurawo kutsurawo kuti vakuru zvamuri kuita izvi hazvisiri izvo. Isusu taiziva Mwari anotaura isusu. MuBhaibheri Mwari anototaura. Achitotuma futi vanhu vakashoreka. Achitoenda kunotaura nemukuru wenyika kuti zvamaita apa mukuru Mwari haana kufara nazvo. But right now, because Makandiwa is corrupt, Kuda Jose is corrupt, they support ZANU-PF. Havasi vanhu vaMwari vanhu ava. Takambozvitaura kuti irimwe dambudziko rataita muZimbabwe idambudziko remapostori. Mapostori atinetsa, mapostori atishungurudza nenyaya dzavo dzekusashandisa njere, nyaya dzavo dzekusafunga. Right now ndine video randinaro ravari kutaura mapostori kuti mukangotipa land chete isusu mapostori nekutipa mari 2030 make sure kuti VaMnangagwa anosvika. Anosvika 2030 achiiteiko munharaunda uye chaanombonyasosvika 2030 chamuda kuti asvike 2030 chimbondiudzaiwo vanhu veZANU-PF chimbouyai panapa muungane. Namba dzangu munogara munadzo everyday, munotendera mameseji muchindituka muchindinyomba, but muda kuti asvike 2030 achiiteiko sekuru? Hamunzwewo tsitsi here kuti mudara akura? Murume uyo akufamba achizvitira weti paangogara ari kurara. Muruda hamuna tsitsi neiko? Sei musina rudo nasekuru vakarwa hondo vakaita kuti nyika iende kumberi? Ngatichivazorodzai. Akura munharaunda ngaachizorora. Problem yenyu ndeiko? Hamuna here vechidiki vanokwanisa kutora chinhu vakamhanya nacho? Alright, ngaachipa mwana wake, alright, mumuzorodzawo mudhara wacho akura. Kana kuti ngaape inini kana zvichinetsa, ndiripo mufana wechidiki ndokwanisa kumhanya chinhu ichi. KuZANU-PF kwacho hakuna here vechidiki vanokwanisa kumhanya chinhu. Chiko nemiko mapostori imimi. Seko mune misoro yakazara mvura. Chii chiri kunetsa? Ndinonzwa hasha nevanhu vakaita semapostori. Ndinonzwa hasha, ndinonzwa kudumbirwa. Ndakambotaura kuti svondo rinoenda ndichifamba nemapostori ayaya nemaprofita enhema. Ukaona 2025 uchiri kugeza makuseni eSunday, wombo wati uri kuenda kuchechi, uchienda kuchechi yamagaya.
nyasozvitarisa mumira ofunga futi kaviri katatu kuti upenyu hwangu ndiri kumboenda nawo kupi. Kuenda kuchechi kwamagaya zvakangooma azvo. Sorry, ndatanga ndiri muchiki, ndatanga ndakagumbuka ndakana kutombokumhorosai nenyaya yemapostori yaya. Nyika inochinja sei, nyika inonaka sei kana tine vanhu vari brainless kudai Sowe. Zvokuti ivo varingoda kuti vabenefite, vapiwe land, vakapiwa land vopiwa mari, vapiwa mari votengesa ramangwana revana nevazukuru. Ndakatsamwa, handisi kufara, ende ndinofanira kugadzira series yemapostori, ende mapostori kana mchi unsubscribe pachannel inoi makasununguka kudaro, because ndinoziva kuti kune mamwe mapostori ane pfungwa akachenjera asingasapoti zvinhu zvakadhakwa kudai Sowe. Vanoramba varipo pachannel, vanoramba vachisapota. Handisi kuti mapostori ese akaipa, but ndiri kuti mapostori aya ari kusapota vision 2030 achiitei, achinyasoitei munharaunda. Ndo pandoda nyasoziva ipapa. Ndisingatambise nguva, regai tipinde muvhidhiyo racho tizvinzwire kuti zvakamira sei. But kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, aiwaka ndikutaura kuti inini ndiripo, ndakasununguka kuita mudhiginyira wacho. Bata nhamba dzangu ndo dziri paskrini idzo. Toita sei toshambadza bhizimusi. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasemu nhamba ipapo. Handitika musakanganwe skin chapter, skin care. Varoda kunakisa ganda kuti zvinhu zvavo zvirongeke, zvinhu zvavo zviendeke. Maslay queen kuti muwanewo mashuga daddy nemashuga mami. Patonas apo zvinoda wakata sei wakanakawo, wakanakirira ganda richitsvedzerera. Handitika saka ukangewo une tumapundu, ungawe une mascratch marks, ungawe uchida kuti ganda rako ringoita smooth ritsvedzerere. Ziva vanhu vekutamba nawo. Maproducts aripo ende haasi kupera. Bata nhamba dziripo paskrini idzo dzakanzi order now idzo. Woita sei? Woita mudhiginyira wacho. Handitika rega ndimunzwa kuti mapostori vari kuti chii, mbangurwero avo avari kuita vari kumborova sei. Tine nyaya tinoda kuti imise hurumende mutibatsire. Patakavamba vapostori nemazioni for ED, takabatsigwa nemai mutsvangwa navamatuke zuva riya. Chemo chedu chimwe chete chinongoramba chingononoka kufamba zvakanaka. Asi vanhu tinavo vanotsigira ZANU-PF. Baba Machacha, basa renyu tinokurerutsirai isu seve machechi. Isu tinogara nevanhu zuva roga roga. Imi munozotsvagara nevanhu taakuenda kuma-election. Isu tinenge tinavo nhasi mangwana kuswera mangwana zvichemo zvavo tichizvinzwa. Yes. Tisati tatanga chechi kana Sowe, tinovaudza kuti baba Mnangagwa neZANU-PF Huchie. Saka uku kuvanhu uku hatimboiti zvokusvoda kana kunyara kuti tiri vanhu veZANU-PF. Right, muri kunzwa zviri kutaurwa. Hanzi tisati tatanga chechi, vanhu vedu tinovaudza kuti baba Mnangagwa Huchie. Zviriko here zvinhu zvakadai so? Zvichiri zvekunamata here? Ende vari kutaura kuti hanzi hatitombonyare isusu tiri veZANU-PF. Vakomana, wona kusvika kwakaita murume wacho. Antori baba veumwe munhu, atori murume veumwe munhu, ane pfungwa dzakadai. Ari kutaura kana iko kuchechi kwacho kwaunoenda unotanga kuudzwa kunzi Mnangagwa Huchie. Huchie hupi uchidzokera kumba kusina hupfu, kusina magetsi, kana payslip chaiyo hautoizive. Pane zvimwe zvokuti vanhu tinofanirwa kungwara, tinofanirwa kumuka, tinofanirwa kusvinura, toona kuti apa tiri kuitiswa apa. Zvimwe zvacho zvinoda kunyara. Pakashata. Saka tiri kuti amai muchinguri zvamuri imi mukuru wemusangano wedu weZANU-PF, national chairperson wedu, machairman enyu maprovince ose, munovaruma nzeve moti aiwa kuti basa renyu rirambe richifamba zvakanaka, muchiramba muchingotonga muri pasi pababa Mnangagwa. Vanhu vemachechi havambonetsi, havadi zvinhu zvakambowanda wanda. Vanhu vemachechi vanoshanda. Asi mikana inge ichitagwa navatete vangu pano nadongo,
kuti aiwa pokurima pacho harisati anapo. Tikauya kumaofisi kwana mugadza kwakachitagwa kuya tinonzi mangwana acho toona tabva muna 2018 2023 28 2030. Saka tinokumbirisa amai kuti zvichemo zvevapostori, zvichemo zvemapastors zvigadziriswe. Zvikagadziriswa ZANU-PF vichatonga nekusingagume nekuti vanhu vacho varipo. Asi chinondifadza ndechekuti aiwa patakaita national convention yedu semapostori emazioni mumaZimbabwe grounds 2022, amai vedu amai Muchinguri Kashiri makauya na VP wedu vachiwenga, makatsigira president wedu Dr. VaMnangagwa, tikaswera nemi tikabata basa guru. Asi makaona chichemo chiya kuti last minute mabhazi atatavimbiswa akazonetsa, tikazopinda muhomwe dzedu kunotsvaga mabhazi 200 kuti ground rizare nekutoda ZANU-PF. Isu toda ZANU-PF. Nhasi muri kuona vanhu vese vabva kwavabva takatavimbiswa transport. Haina kuzofamba zvakanaka transport, asi vanhu vazopinda marori anga aitaugwa nevaya vanoti fambai zvakanaka. Tazopinda marori tikaita overloading, tichiuya kuno tichiti aiwa tingaregedzi kuenda kunamatira conference tifambe zvakanaka. Saka tinoda kuti ticherechedzwe, kana zvikadaro zvinofamba zvakanaka. Asi tinotenda kuti aiwa amai imi munoda Mwari kusora nezuro tiri tese ku State House. Tisati ku State House na amai na baba tichinamata. Muri kuzoona kuti kana nguva yedu yekushanda chaiyo inoita shoma. Tichingofamba tichingokunamatirai, tichinamatira nyika. Saka tinoti isu sevanamati toda kuramba tichingocherechedzwa. Kuvapostori hakuna munhu anomborasika, kumapastors hakuna munhu anoita sei anorasika. Vanhu vanoda musangano wavo, vanoda vatungamiriri vavo. Saka nemi munotida, asi tiri kuti pane patoda kuti mutireverere. Tinotenda kuti patakamboita musangano kwaIfrid takambochema tikazorevererwa tikambotwa nezvimabhazi. Tawana zvimabhazi tikatirevererwei zvekare. Iko zvino aiwa takapuwa zvekare revolving fund yakutenderera maprovince. Asi chatinenge tichingochema ndechekuti isu seboka guru pane pachipuwa vamwe 10,000 nemawandire dai tikapuwa 10,000 hainyatsotikwanira zvakanaka. Saka tinoda kuti parambe pachingocherechedzwa. Baba wedu baba Machacha nekomuzareti tinotenda utongi hwenyu hwakanaka. Tine vamwe vanhu vanouya kwatiri vachifunga kuti kuno uku inguva yekuti vaite mari, vachida kuronga nekutsvaga zvimwe zvepesaniso. Aiwa isusu kuno takabatana tiri paZANU-PF. Right, muri kuzvinzwira ubenzi ukusakwana uri kutaurwa kuti hanzi mukatipa hanzi mukagadzirisa zvichemo zvedu ZANU-PF ichatonga nekusingaperi. Saka kupiwa piece of land nekupiwa mari kwavachaitwa mapostori aya, it means vachatonovhota, kana kuri kuvhota kana kuri kusapota vacharamba vachisapota ED 2030. Ndibaba vana murume wani uyo arapoyo, murume wani, mwana wani uyo, ndisekuru vani avo vanotaura mashoko anonyadza anonyangadza zvakadaro. Vari busy tichiti ZANU-PF inodiwa nevanhu, ZANU-PF inodiwa nevanhu, but vari busy kutakura vanhu nemabhazi kuti vazadze mastadium. Munhu chaiye ane pfungwa dzakakwana ari normal chaiye haufa wakamuona kumusangano weZANU-PF achiitei kupiwa chicken in nekupiwa t-shirt wotofara wotoombera kuti ndapinda. Pane zvimwe zvokuti munofanira kufungawo sevanhu. ZANU-PF has failed for the past 45 years vachimhanya chinhu. Vari kungoondonga, havana kana chimwe chete chavari kuvaka. Takasiyiwa naIan Smith tine magetsi, enye zvatina magetsi. Takasiyiwa naIan Smith mvura ichibuda papombi, enye zvatina mvura papombi. Takasiyiwa naIan Smith kusina masuweji, enye zvekupinda mugeto kungojamba. Takasiyiwa naIan Smith tine marodzi akanaka,
enda kumarokesheni kuchitungwisa kuSt Mary's uko hakuna marodzi apera, kangosara katara kepakati. Takasiwa naIan Smith maindustry achishanda achifunctiona, vanhu vachimuka vachienda kubasa. Enye zvimashopu ari kuvhara, maindustry akavhara. Iye toona murume mukuru akasvika, baba vahombe vakadai so vachitaura kuti hanzi 2030 ZANU-PF ngairambe iripo. Ichiitei? Vachimunyazoitei chaizvo chaizvo? They have failed. Chii chinyuwani chavachazotanga kutiudza nhasi after 45 years vaondonga nyika yakasiwa naSmith yakanaka iyi? Ukangopinda mutauni mazara mavhenda, muna festi mamakakosha, maisafambwa, maakugochwa chibage. Marara akangozara, akakadhoinga meno zvakanenge achingoitawo kamwana kaIdhi aka. Hazvina kana direction. Zimbabwe yaora kusvika pekupedzisira because of ZANU-PF. But vanhu vakaita sei vava Mapostori ava, vana magaya, vana makandiwa, vana miracle po, vanhu vasingafunge, vanotera mbavha, vanotera maconmen, vanenge vachinyeperwa. Munhu upi ane pfungwa dzakakwana anonamata Mwari? Mwari upi anosapota kuurayiwa kwevanhu? Where is Itaizamara right now? Vanhu vakaurayiwa pagukura hunde, but people they don't even think, they don't even care. Kuna vanhu vasina makumbo right now, vanga variko kuhondo, they are not benefiting anything. Wombo wati hanzi Mwari, Mwari wababa waJohani, Mwari akazoti, Mwari waprofeti Makandiwa. Vanhu vari kuurayiwa day in day out, vanhu vari kutsakatika, vanhu vari kusungwa vasina mhosva. Montaurira kuti Mwari wenyu imimi vamakandiwa imimi, Mwari wenyu haakwanisi kutaurawo kutsurawo kuti vakuru zvamuri kuita izvi hazvisiri izvo. Isusu taiziva Mwari anotaura isusu. MuBhaibheri Mwari anototaura, achitotuma futi vanhu vakasvoreka, achitoenda kunotaura nemukuru wenyika kuti zvamaita apa mukuru Mwari haana kufara nazvo. But right now, because Makandiwa is corrupt, Kuda Jose is corrupt, they support ZANU-PF. Havasi vanhu vaMwari vanhu ava. Impava. They are all fake. Maconmen, ana magaya, ana profeti, ana Tifred. Impava. Because hakuna Mwari anoramba akanyarara nekusingaperi. Mwari anotaura, ende Mwari anoshandisa vanhu vake. But right now, how many years takangonyutura vachingosapota? Some they are even inviting the president. Yohandoziva kuti imhondi is corrupt. Pane zvimwe ka zvokuti tinenge tichisekererana, tichida kuonererwa, tichida kuita sei, but chokwadi chofanira kusangana nevanhu. Ende vanhu ngavadyiswe chifumuro. Kunyanya Mapostori aya akutosaiza, akusaiza vanhu, akuenderera zvekutodaro. Ndonyaya yanga ndinayo zvamanje manje, ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Inini ndicharamba ndichitaura chokwadi, and I will stand for the truth. Nyange ukadhiniwa nekuti unosapota Makandiwa, nyange ukaboekana nekuti unosapota Kuda Jose, nyange ukaboekana kuti unoenda kuchechi kwaFred, ndezvako izvozvozvo. Vaudzei kuti vakomana, chinjai maitiro. Mwari wenyu wamuri kunamata uyu ari kuramba akanyarara, asei asiri kutaura. Yoita nyika yekuti inoita muprofita 1, mupostori 1, muapostol 1 who can speak against the government. Kutaura kuti vakomana zvamuri kuita Mwari haasi kufara nekuuraya kwamuri kuita vanhu. Mwari haasi kufara nekutambudza kwamuri kuita vanhu vake. Chiwenga ega ndiye ega munhu otaura zvese izvozvo, apostol TF Chiwenga. Ko vamwe mapostori ari kupi? Vamwe maprofita ari kupi? Vamwe vanhu vaMwari vari kupi? Vari kuramba vakanyarara simply because they are benefiting from this cartel government. Pane zvimwe. As for me, Deejay and the rest of the crew behind the scenes, it is bye for now. Let's meet in the next video.